Mwanangu, Hatcliffe Extension haizi bhuruku. Wakatisiya ikoko. Dai ndakaziva ndisina kana kumbokupa mari yekuti uende ikoko unogadzirisa zvinhu ndichiti pamwe uchaita zvine musoro. Ndoakunzwa nevanhu kuti uri kutumira mavhidhiyo hanzi hatiuyiko. Hauyi, mombe dzangu uchadziripa sei? Ndakatengesa manjuma, hwenera, kuti iwe uende uyambuke kuti mhuri kuda ichaita zviri nani. Zvino nhasi hanzi mavhidhiyo ari kutenderera nemaTV. Hanzi matv here kana maindaneti hanzi izvo uri kuti hauyi. Dai watodzoka hako wandibatsira kukohwa pamwe ungatoita zvine musoro. Hona, ndochisipo chekupedzesera ichochichi. Kusvika mwedzi uri pamberi uyu tikakohwa kuda tichatomboita zvine musoro. Icho chisipo icho chichatopera. Kana chimugondeya hapachina. Uyu ndo usavi hwanhasi. Iyoyi mvura iyoyi ndo ichatodyiwa nemhuri yese nhasi. Iwe uri kuti hauyi. Dzoka hako uyamwe. Kukohwa kuri nani. Nekuti apa zvanzenzereka hanzi uri kuswera uchitenderera nezvivana zvevarungu muchifamba hanzi muchimwa inonzi hanzi bubbly muchingomwa bubbly iyoyoyo asi handina kana sipo. No sipo. Chatopera chisipo ichi. Usiku hwakatambiswa.